mamira dantsoma ayi wakangatia zvebasa ukona mari basa zatomokwana mari seenda kufiwa kuti ngosha seko bona tatosiya vanhu avasate iyoyo munhu misa mota yaisi utongoshanda wa satasvika utye hayi but pakuzorohwa sha hayi ndizvakweyo kana patomba nasara pabrand tikuenda ma200 nosara murode asara padhuze sha pana ndimusara muzepinde gare eyo mira aiwa lisanopisa ombedza novhura kugeto dzinotyisa masleya mama masleya jande chimwe chobvira pamberi jesusu mapane mujaizwa ndombasi ndambozama kutenzera masasi asi ndazongozviwisira pasi aiwa mapanjo sadaro mapanjo unenaro ungona uchidhizeva kukumbira namba dzangu inini namba dzavo ndikukumba domo kwa apa kunhuwa mukana yelo urasebo handina mota ishanda zongokwira chimwe chipoto sha moti yangu yakatyoka bhojweni beto vanobva kugeto beto beto iri geto itira mashuwa mote basa maiziya pinda yapo ndogara kuti uye apa panangana munhu ane mukadzi driver miri zhonga norunyararo pisipo tasha seiso sekuti ndewe runyararo tasha mupeiwo runyararo tasha ande umberiyo nonga matriza hapana sure ndizvo sasa tingatochitengesa icho chikanga takatonza mombe siyana hapana vana basa hapana totovhurira homba hapana kuona ari kutambira padho antongofa ari padho ipapo mpana sotaro tinowachawo ikayembe dzakachena dai ndowachandika saka ndotoda munhu andondiwachira waiziya ndingori nedhola chete rekuuyisa nekudzokesa dhola iroro ndiro ndoda kushandisa 50 cents ndouyisa ikoko 50 cents ndodzokesa aiwa naiwe ngandotoriwo kuti ndo mari chete yandinayo iyoyo zvamunenge makagarwa tetesoni mweya rudzivi uri pamuri koina yakambopira pinde koina handida fana kuti chiro chibaba rodhi yadatendese isha haifambike polisi pamberi apo saka meti pakamure kwachobvanako mfana wangu atotona vanhu aizi kotakavashayo iwe unonga uchigaya chihure pese pese aizi ukatonojima mahure futi kwakabva mfana wangu seti iyoyo ka mbeva dzemuchakakonzo mfana wangu iwe todya mahure aiwa mfana wangu unongoita sevo mfana wangu chama 200 ukaenere this time kwene pinde auya meti ane ukama nemisodzi kasi mufungwa kamako mune ngozi baby wewe ukwani unochoramba uchifona urase ayo ingwa ndakudza vanoti mari yakundokupa wani iyo tumari 20 tusina basa tuma 500 atunana basa tumari 20 wamune muchindifundira fundira ndikusvika ikoko ndokupai mari dzenyu meso re mirire muofisi unongoramba chikufona chozoti kurema nhamba dzako tiudhani nangi zvavharwa kusimbisana bati apa tavharwa naiwengi asi haufungi vadinogara pabhasitop ukasebe asi naga basi uzodani kwarikuenda ndikuzandiri padzini ndori eri asi padzini pakuenda padzini ndikapa wafuta unogara kuno chi
Ninge musikaze kuita kama shamari. Takazote kuita. Yopana kurama wewe wana nokokadzima mawe. Chikotaka basa sha yo sha. Ndi tambule zoningotida sha. Download chiyo download. Gingingi kunge pingi pongi. Wachiro wasi muda zvibakira kana muda zvoondere mafani. Pana urunya mari yako. Wavura uombera. Pane tuiba. Oh. Mirai. Chibaba. Nekondate chifuti. Mfana mari yako inotenga kana kucherere. Chiu. Mari yana kwani? Mfana ukuthi pa mari yakabva iyo chimbobudisa mapondo esafana ndo kuti dhura munhu wese. Ndofana kuona zvimari zvakaparuka vana. Iyo afana. Kwaita dire kuno rasta dai masheka kuno uko ndo kwatochedzwa ndikadaira kozi kungwa vaka ndo kwandajaira Gabudi ari chama Atembere mari dzakabveruka. Kawe uya mbanditi uya. Mfana ungati pone wakabharo mfano. Mana bhazi mari. Aiwa afshandi. Sasa mnofeda yapera mari. Uyo bata uyo bata. Mari. Nembo muska wangu mvua pana ndo je. Mari kanaka. Sasa mataka shata mara kuti. Ama tishu kaya mfano. Ama tishu ikwire bhazi mari. Kana riwa mtoko wende. Mfano. Koja aina mfana wewe. Yo pana Dinga unokonja siku. Toko manyisa kuti dinga wala chande. Ukutangatiza. Ayo ande wewe. Usado ni blame tunyetwa kwa hizi. Timboya patombo unosija zeke. Chande. Tuna manyikona anze gande chipeze bana. Tuna manyikona zinabana zagande chamoja. Chai iyo mota ngaitofamba zvokuenda baba. Tikangachinezane vanhu mfana ngande. Ukunda kusenda kumbira ukachenji yangu. Sataenda kuri mamti manyisa wamwe panze mada kuti tikumanyise futi nenhau dzemachenji edu. Nani manyisa moti yangu iri. Mani pa chenji ndokona kupa moni pa 50 cents ai. 50 cents yacho ndinewana kupi. Ndinewana kupi. Mfana wangu sachikwatira vanhu. Mazwano kana utoro wani mfana wangu idhora waize kana mtoti tundo dola kuti mfana wangu. Muda kuenda mai dzakabata ndoiona kupi chenji. Saka mukundudza kuti ndigokupai dhora kwandiri kuenda ndo dhora regara ndantori nariri ndokuiendesa nekudzokesa padhora iroro ndipewo chenji yangu. Sister, ko 50 cents yacho wasiyeka kufamba nemabhisiketsi Ayatotasho ina nditomboda zvemabhisiketsi kana chii ndikuda chenji yangu. Nai mamuchiti 50 cents muchiziva kuti hamuna chenji. Tsvagai chenji mundipewo chenji yangu. Kupirawo chenji yangu apa sitomboda zvokunetsa neutsa bhacho. Aina nditombodi zvese zvoutsa Tandokusimbisa usati wadipa unongosiya wa subscriber. Sala Creative Mod Media.